Hello, muri Zimbabwe. Ndotwa kuti mwashita vachinzwa nonozva vachiti golden serachi. Nasi ndine chirongo chandau kupai chemubvunzo. Una mukomana ari pano. Mwetwa mukomana? Indonzi mukoma Dhona kana kuti Mandi. Mukoma Dhona ndichawapa mubvunzo 2 andichavabvunza. Mani ere mukoma Dhona. Aiwa ndaredi mudhara. Munhu wese anorida but kazhinji kacho tinoripa. Chichocho mukoma Dhona. Munhu wese anorida asi kazhinji kacho tinoripa. Harisitaurire mudhara. Alright. Number 2. Mune chikoko komadhona nemechi. Muri kupinda muromo. Mune rambi, mune toto, yatotema pahuni jeje. Mune mapepa. Mutangobadza ti komadhona. Mutangobadza matches. Yesaya komadhona, yesaya. Saka magona ha. Right. Pana back 1 up. Pane ancha iripo. Mare diri yokuudza ancha. Yeah, I wonder ready. Atati pa munhu ayese anorida but kazhinji kacho tinoripa. Tinoripa. Ipapo irudo kana kuti zano. Thank you for watching. Komadhona. Tadzoka futi muchironga chedu. Alright. Aiwa munyepe mudhara.